Tiri kutaura kudai so mhuri yeZimbabwe, paitika nyonga muBeitbridge, paitika mahwani muBeitbridge, paitika mozano mafanis chaimwe zviya. So chiri kunzi chaitika, pane nyaya yaitika muBeitbridge, iri kunzi nyaya yaitika iyi ndeyekuti pane vakomana 3 ava itimu repaZimbabwe. So timu iri riri kunzi rakabva kuSouth Africa nezuro, rakabva kuSouth Africa nezuro ndokutopinda muBeitbridge muya. Vakomana vari kunzi vari kufamba neE90 BMW E90 handiti 335i. Mota initori neinjini itori nani kwazvo chaizvo, zvinotorova pasi, inotorya pasi. Vakomana 3 vakapindira muBeitbridge vachibva muSouth Africa handiti. So vapindira muBeitbridge, vakomana vari kunzi vakapinda pane rimwe bhawa muBeitbridge, hanzi kugomba ndizve ndonga, I think ndo information yatapiwa, hanzi kugomba. Vakomana vakapinda kubhawa ronzi kugomba muBeitbridge. So vakomana vapinda muya vakomana vanga vane dhiri ravo, vanga vane metsi dzavo dzavanga vakataimira. Vakomana vari kutomwa doro, vari kutoita yese, vatotenga mona, vatoenda pachikona, vari kutoita vari kumwa doro. So rimwe boys muya muclub ranga ritori nezvimoko, mamozisi Mozart, kana iri club inotopisa chacho muBeitbridge, inenge ichitopisa. Vakomana vanga idya maranzi ndomwe mune team Joza imwe. So vakomana vatori pachikona chavo vari kuita vanasikana vakatozara muya, vakomana vakutomingla mixing and chichi mweya, vachitotora chimabhebhe apo, vachitora chibhebhe apo, vachipinza chibhebhe apo, vachiita yese. So team manje ranga riri muBeitbridge riri kuona kuti iwe muBeitbridge mune mbavha dzirimo muri Zimbabwe. Mozisi ndo pane matimu magweja ese anenge achiita yese. So timu riri kuona kuti vakomana vari kumwa doro, ende vakomana vatadza kuti vane tumari turi nani chaizvo. Vakomana vakatopaka chibhima chavo, unoona chibhima haisi bhima yaiko zvino zvaizvo, tingati imota yaiko zvino zvokudaro, but imota inenge yakapimbwa zvimwe zvaizvo zvokutadza kuti boys riri kubata kana keshi ribo handiweza yaiswa ma23 inch rim waiza. Saka vakomana vari kutaimigwa time yese, vakomana vari kutaimigwa. But muri kuona chiri kuitika mai ndechekuti pane vakomana vari kutaimira vakomana, but vakomana ivo vagara vane zipurani zimetsi ravo ravari kuda kupinzira, but ivo vakomana vari kutotaimigwawo. Vari kugaigwa kuti maybe vakomana anenge ane imwe keshi rakati rebei tovatamba imweya. So muclub manditi maiza. So ndeimwe yekuti kana uchipinda unotosechwa kuti unechii. So kutopinda mukati tototi vakomana, kana pane tumaweapons tokavigwa, but toti kana mapanga anenge akavigwa mubhutsu kana mchii, but otherwise ngangani futi havangambopindi nayo easy. Right. So zvakamira zvakadaro muri Zimbabwe. Right. Mabhebhe auya manje paya, vakomana vane mabhebhe, vakumwa nezvimoko. Vakomana vari kumwa nezvimoko. So boys riri kuona boys here riri kugaya kuti unoona chi, vakomana vari kutodhakwa zvekutodaro. Manje vakomana vanenge vavhagwa zvoti vakomana vanenge va easy kudi kupindira. Toona kuti vakomana vane chii. First toda kunoona mota yavo pasha, because mota iri tinted black, saka munyatsooneka mukati. Unoda kuona kana vakomana vapinda kuti vanga vane tumastaff turi boy remukati handiti. Right. Dzakuti kuma10 usiku boys riari yamanje ranga riri muclub. Boys vakomana vakutanga kubuda vachidzoka muclub, vachibuda idzoka muclub. Boys apa vari kuita kuvhara security padoor, vachipinda vachinotenga, pari kutengeswa huku chichi, pari kutengeswa nyama, vachitenga vachipinda vachibuda muclub. Izvo chiri kurongwa manje neboys apa yava skill rekupinzira simbi. Vakomana vakuda kupinda nesimbi mukati futi. So vakomana vari kuita mawantu vachididididi, masecurity atoona soti vakomana vari kuita nemabhebhe vachibuda vachiita sei, havachavasechi manje, handi muri babata. In that moment one wavo ndio atotopinda kumota ndokunotora madzini simbi ndokuisa mose muchiuno, simbi dzazara, wapfeka jacket wapinda nesimbi, zototo simbi 3 handiti dzeboys rese apinda. Vakomana umwe wana ari kutonyenga kumabatenda uko, nabatenda wakutoudza batenda ndoda kutokupa mari iri boyo chingoitira zviti masibhebhe ese ari muno manisi kumafila, ndiri kufila iwe imwe yaya maiza. Mukomana ari kunyenga batenda, because
kwose kubhaa kune mari dzese kwakavhagwa nemasimbi handiti kune masimbi akavhara zvekuti hakusvikiki kumari. So vakomana vari kunyenga bartender wakutoudza kuti bartender ndiri kutokupa kana ka 1.5 ndiri kuda kungoti ungondiri imwe yaya hande kuseri kuti ngonoita imwe yaya. Bartender va 1.5 vatoshedza shamwari yavo yatosara yakavakavha anenge akatowandeka sara avakavha bartender ndokuinda nemukomana dzakuti kuma half 10 dzakuda kuenda ku 11 vadzoka nemukomana watozvosvika pakuwana mukana wokupinda kuseri maizwa nemwana bcause hawatobhadhira mwana 1.5 kamwana akatoti aiwa ndo machena face obvious ndotrustika ndokuti omupinza kuseri kuya zvakutoronga kuti hautochaisa totobuda tese toenda kuteni kwako nichakupa imwe keshi 2000 rands handiti mwana bo mukomana ari kuseri kuya ndokudhonza simbi hey munhu wese pasi vanhu vari kunzi vagara pasi handiti vagara pasi paya. So iri timu rimwe riri tuiri mukomana agarisa vanhu pasi akushedza rimwe timu rake zviri kuitwa chimwe chaunderground choti club yese haisi kumboona zvinhu zviri kuitika ndibhozi mukomana toa kuserika club haisi kuona chii chiri kuitika. So iri timu iri rakuda kupinda but risati rapinda mai vakomana vakati vakomana vanga vakataimira bhozi takuudza 3 timu irabva pajosa rakataimigwawo nelocal mbavha dzemubedbridge aimbabata. So local mbavha dzakataimira timu iri dzakuona timu 2 rimwe riya ranga rasara rakuda kuita seri kuda kubuda richienda kupi ndobva dzaritevera right there vachisvika vachibata vakomana vachiti usatombodiri bhozi vakomana vo vanga vari loaded vane simbiwo vari kubata timu vari kudhonza ivo asi kugara timu iri rabva pajosa resimbi vari kungodonza vachitodhonza vachienda naro kupi kumakona vaisa muclub vachibuda naro vachienda naro like kuseri kunana counter but ndekumwe kuya kwokuti kwekusati kwava nemabhagla kuseri kuya vachisvika kuya vakomana vese ndokudhonzerana simbi hani uri babata izvo vakomana vachidhonzerana simbi kudaro izvo 1 paboys iri anga ari mucid animona 1 weboys riri mbavha dziri mulocal bedbridge mucid anga agara achitoinvestigatawo nyaya inoenderana nevakomana ava vangani 3 vabva pajosa bcause vakomana 3 vabva pajosa vanotoriwa nainkulunkutu zvigevengo zvimwe zviyazviya handiti zvokutoti zvitori nemhosva dzakareba dzekutotsvagwa zvichitoita zvokutodzi bcause kana uchiita zvimwe zvimhosva zvinokwanisa wazorobha apo wazoba matomatisi wazoba $100 wazotiza nefoni yemunhu wazodi hapana kana like macid anenge achitotevera nyaya yako but kana uchinziwo wakarobha apa akarobwa armed robbery apa akazofa munhu apa akazokwara munhu mematova mulist. So vakomana vano vagara vanozikamwa kuti vanongopinda mubedbridge vorova vobuda vachidzokera pajosa handiti vopinda mubedbridge vorova vobuda vachidzokera pajosa savanga vakutozikamwa right. So mucid uya manje vakomana vasimudzirana simbi vese bcause local mbavha i3 vakomana pajosa i2 1 ari mukati hambabata. So local mbavha palocal mbavha pane 1 mucid akatojoinawo local mbavha idzi kuti adi abate boys. So vakomana vakuti aiwa imimi muri kuda ita sei zvikanzi isusu taita kutorobha imimi vakomana imi vakomana pajosa vakati kulocal mbavha aiwa imimi isusu tatouya pano kurova chibhawa saka hatichirova night club then tobva taona zvokuseta after bo vakomana vakutopinda kuseri kuya vatogarisa vanhu pasi vakadaro mukomana mucid atobata rimwe boys rake backup already kuti vakomana ndava nadzo mbavha dzese dziya dzalocal mbavha dziripo ende dzepajosa dziripo svikirai fasta vakomana ndokwavakadamwa vakadaira kaikoko vakomana vari mukati muyama mari yakutogwa vachitoratora zvinji mazibhodhi anodhura vachitora mazishampeni anodhura vari kutotora vachitotora vachinoisa kumota ari mubata club hako yakunyarara kwakuenda kuma11 ende yapapari pakati pevhiki vaenda kuma11 dzatoka kuma11 vakomana vari kutora madzina 2 mota dzepolisi dzemacid pepe vachijamba vakomana vachisvika kuma7 vachipinda dzakadhonzwa mazingangani marefu kwete zvivhorovhoro zvazvakabatwa navakomana marefu kweche vakomana vatendekegwa everywhere
vakomana 1 vauda kujamba ita boys kick yakarohwa. Ndopaunoona kuti chimbavha hachibhadhari manje. Vakomana vakarohwa muri Zimbabwe, vakomana vakadambugwa, vakarohwa. Vakomana ndokunoisiwa mumavheni pepe achikandwa mota 4 5 mbavha dzakatobatwa. Remember, 1 anga rimusaidhi, so 2 mbavha lokari, 3 dzepajozi. So ndonyaya yakatoitika muri yeZimbabwe pari kutonzi patosungwa vanhu, vakomana vakatosungwa, and right now nyaya yavo yakatomira, vachatanga kutoenda kuma-investigations, ma-courts, etc. But ndo zviripo. Stay tuned pamuzinda moti zvatichange tichikupai tuma-updates.